Aiwa, muri yeZimbabwe zvinhu zvinoshamisa kwazvo. Unotoona kuti America yazopindira pane request yechimwana vanhu veTCCC panyaya yema-outbreak ema-disease ari kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Aiwa, muri yeZimbabwe pashata. Saka tinoti kana usati wasubscribe wachibva wasubscribe ulike utina on the bell icon. Toramboshana ma-updates anokupa pane paZim News Live. Saka tinoona kuti America inoreplya kurequest yevanhu veTCCC ichiti the US government through USAID Zimbabwe encourages smallholder farmers to use soap when washing their hands to prevent diarrheal diseases like cholera, but most farmers cannot afford the retail cost of soap. To address this issue, USAID trains farmers to make their own soap. Sationa kuti USAID yapindira yava kutraina mafarmers ichivadzidzisa kuti soap iri affordable to the community since vasiri kuafforda kutenga neretail price vangaigadzira sei. Samburizva uchiputidze mafungiro enyu. Please wamina comment section medu. Haiwa mchilike, subscribe nekutina on the bell icon. Toramboshana ma-updates anokupai pane paZim News Live.